Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kwa kumampuka ndotito kudemuko nezotatoruka kudotito andakatombotaura nehama pafoni kati kana ndakopa kudotito ndichapfuura nekugora vakazondifona ndati aiwa nguva dzichaita chi kana anditori kwadotito zita munonzi ani guru ronika chimushamu chimutsamo asi kumba vanokudaidza vachiti kokwani kumba anongochedza chimushamu chete kuti gogo chimusamu handiti kana kwakanaka murume ari handina murume akashaya gore ripi kana muchiruri akari handiti mune mhuri yakakura zvakaita handine vana vangu varipo iye ino vabi yake vakomana vatatu vaviri i5 vari kupi ndaona hwana ari panapo uyu anogara munomu mumwe musikana ari kumapurazi vakomana vairi ari bhindu ramwe ari kukweva handiti vari kuziva kuti zvenyu mauya kuno vaviri ari kuziva ndi ndauya kuno zvese iziviswa ndakanzwa ndatsvagwa nehama kuti tina hama yedu kuine dambudziko yariri kusangana vakanzi vari kutaurawo kuti dambudziko ravainaro makasununguka here kuti mutaure navo shungu yavo vari kuti vodai nganobatsirwa kwasekuitazvo ndizvozvo handiti dambudziko iri goko rakatanga sei dambudziko rakatanga pandikaenda panga ndiri kumuchamba nemwana ndikanzwa kaenda kumayadhi amayadhi kunze kuno kuharare pano makanzi kare ndiperekedzei ndakanjihwara ndairwara pachena nemwana wangu ndakasvika pano murume angari gadhembwe mayadhiwo saka murudzi ndakati ndainga kuti ndiri kurwara akati ndahwara kungakupenga so pfungwa dzangu saka angafa kare saka ndadaro ndinoda kubatsirwa akada kubata veko ndakati hanike ngwarume uku ndainga kuti se ndishande kuti nzara nditokupona mwende nemhuri yangu akandibvunza kuti ko akandibata ndakati mukomana anga ari paanga satafa ndati ngopana ndewangu akurwara ndirwara zvinivino zvibude zvirimuviri mangu akati ida kupa mushonga akandipa mushonga akadimwa katsanga kadikidiki kubhaisa mutu ndakatarisa mwana wangu akatarisa aisa mute but akasunga kachira kachena ati mushonga uyu mwene kumakuwa nchinzwa mbijana asi pfungwa dzangu ichitenderera mwesa kumakuwa tsvaga makuwa yakare mwesa kumakumbo saka ndakaenda pa ndakati pfungwa dzangu ichitenderera moyo uchita sei nekuti katadzungu chiona chitadzungu chiona bhandana kumakuseniseni ananda kusene panda makuva ndariona gunda ndakabhandavhura ndakasakatsanga kaimo roko kukwe ndakwinya roko wakagwina kuti wange rabatwa ndati bhandavhunduka ndokuti idinga pamakuva wani bhanda manye kuenda kumba ndaenda kumba kuye nguva dikidimwa vamanini vangu pa anitumira zvinhu nzee dzangu bva dzachema vamanini vakakutumira zvinhu kuchiwesi zvakafamba sei makaziva sei kuti ndatumirwa zvinhu ndakavarota ama nhambara nemwana wavo dheniasi nai baba munini bva ndachema ini bhandatizi bhere papo saka dambudziko racho nitendera mumba manga ndiri macho anga makonzo tuchirungu tuero achisipa chikafu bhandibata miri mwana wangu akarara amigwanzi amaichenjerai namata inokasika
saka ndatsvaga kuti ndona ndinibatsira hapana. Ndakatendera nyika dzese achiti zvapera nanasi zviripo. Apa maida kunobatsirwa dambudziko ramakaendera kune munhu uyu here kana kuti dambudziko rakazotanga mabva kumakuva? Ndakabva kumakuva ndakatanga dambudziko manje ndokona ngati pi rokuramba pandakwinya nakati saka pano tupuka tunakambaira kuseri kweimba kungagaka njeso chisvava kana kwadoka apa ndakambomukisa muna mati kubva akabhuruka tese kuenda mumiti kubva tadzokera. Saka dambudziko rakakura ihombe zada kubatsirwa kuti ndarame mumiti nemhuri yangu. Ndokuzvinzwa kuti muda kubatsirwa kuti murarame saka kutisira kumashure. Tupuka utu twakatanga sei? Makazoona panze pane puka here kana kuti zvizvi zvakanyatsoitika ipapo? Tupuka ndakazoona pandikamweya muna matosa kuti mbadati bhuru kubuda. Pamakaenda kumunamato chakaita kuti muende kumunamato chii? Ndandaona kuti kana ndarara ngunzva nzeni wangu chichema chete nzeni wangu chichema vaenda kunamato kuti nganditsvage zvekunichemedza munzeve iyi inenge iri bhuku iyi aita sokuti maanongozi muchamenyi nzeve mangu. Maenda kumunamato akasi kuti chii muprofita? Akanditi famba zvakasimba ngani zvigoni. Zvii zvikukunetsai zvaari kuti izvi handizvigoni? Aiti akatsanangura here kuti zviri kubva nekupi? Ana kutsanangura. Ndobva maenda kumwe? Ndapinda masaka ana kuenda kumwe nokasika bva ndaya kunoko. Ndakaenda kwanga kuna booster ikoko kunenge anzimani paangari pandaenda na mwana uyu ndakati ndakumira mwana uyu kuti aniperekedze kupi ana kutaura kuti ndikuna booster aniperekedze kwanda kuenda asi tanga ndaenda ndega ndiri wani asi mumwenye mwana uyu ari kupi nati mwana ari kumba bandazenda bandakumbira na mwene make saka akafonera amai akati amai akumbira amai kuti gogo kuti andiende kupi uko. Mwana akati amai mwana mukuwasha asi mwana wenyu ngati chokwadi mataura. Imimi makambotanga maenda ikoko? Ndega. Zvaskonzi akati tsvagai munhu mona yanaye. Haana kukutaurirai kuti dambudziko riri pamuri nderei ende riri kubva kupi? Akangoti tsvagai munhu. Alright. Iye zvinezvi muri kuti ndoda kutsvaga munhu anondibatsira kuti ndirarame. Nyaya mangotaura chete ndeitupuka kama tiri kufamba pamba pamusha makamboisira muna mato tokabhururuka handisi tuitupuka makonzo tuchirungu pandakarara aisa akaisa upu pai kakukochika kanofemba miri mangu ese ichibhunduka kuti gondode ndasvika kare mane nguva ndinataura nemwana vandadzi makatizve ndikona amai tsananguraka handisi kupika nyaya yacho chaizvo chaizvo ndokuti munditsanangure kuti dambudziko ramai rakatanga rini? ive matauriro anoita vanoti dambudziko ravo rakatanga kudhara vachingotanga kubereka ende vaiti akatanga nguva yehondo tomataura nyaya dzakawanda vakutosiyirira nyaya dzakutaura otaura zvishodisi diki dzacho asi nyaya ndoshambudzika vatotaura nyaya dzidiki asi dzavaitaura dzese kumba uko vachiudza vazukuru chiudza vana vavasi kudzitaura pana vaitaura nyaya idzina handisipo asi sekuru avanga varipo. Right, sekuru muri kunzwa kutaura kuri kuita tete inini handisi kunyatsokubata handiti manzwa ndichibvunza chiredza kwadzosera kumashure kuti ndinyatsoziva kuti dambudziko ravo rikuvanetsa nderipi ndirakatanga sei saka ndoda kuti timbozvitora sekuti munhu ari kurwara handiti ndosaka siri kunyatsoti ka ende toda kuti vabatsirike handiti nditaurire imimi kuti dambudziko ratete
nekutaura kwavo nekuziva kwenyu zvakatanga sei? Tete vakataura vakati inini ndiri kunetseka kumba kwangu. Saka kunetseka kwandiri kuita kuti nditsvage mubatsiri anondibatsira kuti zviri kumba uku zviite se zvibviswe, nokuti kune zvinhu zviri kumba kwangu zviri kundinetsa. Saka ipapo vachinotaura kuti vazukuru vangu kana pasina kubviswa zvinhu izvozvo nemi vana vangu pamwe chete, hakuna kwamunoenda mufanira kuti mubvisire zvinhu izvozvo kuti mugone kurarama upenyu hwakanaka. So ita zvinhu zvekukura zvakaitika kudhara tati muhondo nomwe vakanotora mishonga iyoyo yekuti vange vachibatsirika kuti vanhu vachita kuti vana vari kurwara kuti vabatsirike vapore mukurwara kwavaiita. Saka zvabva mukudaro ndoto vakati vakabva vauya kunzi kuno kuHarare, vauya kuno kuHarare kunzi kumayati kwari kutaura kwabva vaenda kun'anga yavakaenda vanopuwa mushonga. Mushonga uyo vaupuwa vauya nawo kumba kwavo, hanzi vakanzi endai munomwaya pachivanze nenzira inofamba nemasoja, vamwaya munzira inofamba nemasoja imomo. Hanzi vakabva vatora mushonga uyo vakugadzika pavanga vanzi vauise. Asi vatati mangwana vachimuka vasitsvaga mushonga uyo pavanga vanzi vauise pai, havana kuzouona tokazofamba sei mushonga uyo. Mushonga iwoyo ndomumwe. Saka vanozoti nekufamba kwenguva zvii zvakatanga kuitika mukati meupenyu? Vachitaura vachiti ndakazorota inini ndichitaura nemurume ane ndebvu, ane ndebvu dzati kurei. Murume wandirarota chitaura naye munguva dzeusiku vakarara. Saka vadaro ndopa zvikatanga kuti zvakutanga kuvanetsa shoma neshoma vachifamba. Svika parinasa tati kumba kwangu nezvinhu zviriko zvechokwadi zvoti zvidi zvibhisiwe, ndanetseka handichada nekuti zvapedza vana vangu nehama dzangu. Handiti ndanetseka inini handichada kurati zvinhu ndezvavo. Tete imi muri kuti manetseka hamuchada, handiti chamusisadi chii? Baba vangu kumba kwangu tizvibhisi. Aiwa, nyatsobatisai mubvunzo wangu. Muda kuti zvibviswa nditi zvinhu ndezvani? Ndakazvibata. Aya, handidi kuti ndinoti tinozita ngete kukumanikidzai. Zvinhu izvi ndezvani? Pane zvimwe zvakataura uyo ndozvomunina wanga aida kuti vanoona pahondo. Pandakabata changa chichikwamba ndakaenda kumuchavo bhandipa bhandamwaya pachivanze ndakamwa rodhi dzakupinda masoja. Saka ndakazvibata andibatisa kare ndakatama kuti Berinichi ndakazvibata zvikabuda ndakazvibata ndini. Tete mati changa chiri chikwambo chemunin'ina wenyu? Makaziva sei ndechemunin'ina wenyu ende chikwambo? Munin'ina zvakaita munin'ina wangu amai vana anotandaraka baagonesa kumuka. Amai vaenda kuketa koja ambimuka usiku matiri. Saka wana vana vakararamba akati patana mwamunin'ina bhana upakwa kuno mukomana wangarumba kuti murora wenyu. Saka muro munin'ina. Saka akazoenda kunengi anzi kupiko kwaakaenda kutsvaga mushonga bhayana upamba. Saka pandikazoenda kumuchawa uyu bhandipa zvimwe akati dehwe nemombe kadumwa kadikidiki ndatiko dehweri chidumwa ende anzi edumwa rangu anzi ende mwana pagedhi vanipinda masoja mwana pachivanze pagedhi ndinopinda masoja kuti vana masoja aite asapinde. Saka ndakasamba bhanda ndakasa pamusuwo mumba imo. Pandakazogara manje ndakati nai baba mukuru dumwa ana kuroona anzi rakakuno vakati sei to ndakasiya mumba ana kuroona ati ndabwera kuno ndakati aiwa taura chokwadi ndakabvunza dumwa ine dehwe remombe asi dumwa asi ndingazvipisa maprofita akazvipisa uko changa chiti pamba chinende bhuzi chemunin'ina kana kuti chenyu chikwambo ndakabata dhini ndikaisa mumba. Chikwambo ichi ndechani? Ndo akabatira munin'ina makabatira munin'ina asi ndechani? Saka chiri chito changu
Aiwa ina Mukamubatsirike mani. ina handizvanani Ana anoramba mubatsirike. handidi zvokuti tinongoti ndechangu kana ndechani. Alright, hachisi chenyu munobatsirirwei? Muri kupanzwisisa? Indira kubatsira munhu anoti ichi ndechangu kana kuti sekuru vanogona kuti alright muzukuru wabvuma kuti ndizvozvo saka rega ndikubatsira zvinhu zvako. Asi kana vari kubatsira imimi kana kuti zvemunin'ina handimapaona. Batsira inini. Saka ndinodusandira kuti imimi mutaure pachena hama dzenyu dzichinzwa zvamakabata imimi nezvamakazvibatira. Munogona kutanga muchimboti ndakanopiwa mushonga wekuti ndairwara kana kuti vana vairwara zvichida zvisirizvo. Ndosaka painambokubvunzai kuti makasununguka here kuti taure nyaya yehama dzenyu dziripo. Ndoda yazozva chokwadi nekuti munhu awangazomhanya kungonoti chikwambo. Akuudza kuti chikwambo ndiani? Ndakachiona. Makachiona? Pakabatwa pamawewo chakabatwa ndipo makaziva kuti chikwambo. Imbotaura nyaya yamai vako, upenyu hwamai vako wakamira sei? Nyaya yacho matauriro avari kuita handinyatsonzwisisa zvavari kutaurei. Matauriro avaita ivo chero varoora chaivo vaivaudza. Ndozvandira kuti chero vamwe vana vanovaudza. Chero vazukuru vavo vanovaudza kuti ndakabata kumba kundatambudzika. Vana chaivo vanatapera. Vanin'ina vavo chaivo vapera. Handiti vanin'ina vavo zvavapera vakati zvimwe ndakasirwa naamai vangu zvimwe ndindakabata. Matauriro avanozviita zvimwe ndindakabata handizivi kuti vakabata nechikonzero chizvi chizopanduka asi vandotaura kuti zvimwe ndindakaita sendakabata. Vakataura kuti inini hanzvadzi vakandisira takapiwa chi inini munasisi vangu ini asavasikana tiuchiremba mberi takapiwa varume mumba wogara navo kana boyfriend akatoyamba aigara kanguva yanhasi akafuratira aenda kwaiva umwe akafuratira aenda ndotota kutorota kuhope chaiko chaiko tota ndine murume kana kutosisa mazamu aya ngemuna kuyamwisa mukaka nchorota ndichiyamwisa kana usiku mazamu achisisa achitorwadza kabaraazviratsa mwana nomu indisina murume wacho andinaye kuti ndingazi ndaita nini tikafamba tochitongovabata katafamba kusire chitongovabata saka tatambudzika ivanotaura kutoti ndakabata kumba uku ndoda kubatsirwa vakataura vakati pane hama dzavo dzavakauraya nasisi vangu vakazopedzisira kufa ndovari kuti sisi ava vangu vari kumuka vari kundirwisa kumba kuti vazotama kuda kuti vayogara kumba kwehanzvadzi yavo kumadziro ndiri kurwiswa ndogona kungofa chero nguva asi hama dzangu ndine mhiko yandakasunga ndakafa mhiko isina kusunungurwa munongotambura chero ndakafa mungosara muchitambura saka ndakuita kuti itai kuti vakati vana vangu ngauye pano ndibatsirwe pamba pabviswe pakabviswa ndobatsirwa kusunungura mhiko kana ndiri ndega ndikwanise kusunungura mhiko ipi iyi pandikuita kana pano ndogona kungofa chero zuva chero musi saka kufa uku da kufa ndasunungura chi vazukuru vangu nemevana vangu kasunungura nhasi vana vangu vanoroora vazukuru munoroora vanogara nevakadzi ndomataura vanozviita ivo pandi aminoti vakuzvitaura tete mhiko. Alright, tisatenda pamhiko. Chii chamakabata chapedza mhuri? Zvandikabata izvo chapedza mhuri chii? Zvandikabata kubvira pachikwambo nezviri mumba imozvo ndizvandikabata. Zvii? Ndakabata mushonga wandikaisa kumakumbo ndinoti makonzo. Mushonga makabata mushonga wei? Mushonga ndauti makabata mushonga kuti ndigadzirise mumba mangu. Chii chainetsa mumba? Saka pari zvina zviri kunetsa chete. Chamakanotorera chikonzero chamakanotorera mushonga muchiisa mumba wanga uri wechi? Mushonga uyu kutambudza wanga ndichida kuchirwara saka ndabata mushonga ndakabata mushonga pandinga ndichirwara kuti zvinini vangu zvibude pandikapotiwa munhu baba anga aigara akamira mumiri mangu. Baba yenyu akafa kare pahondo ndiwana chimhanya suwa chipinda mumiri mangu dzanda kuti zvisi zvibude pakati pamushonga uyu. Saka makazoziva sei kuti mushonga uyu wakaipa wamakuti makabata? Makazviziva sei? Vana vangopera kurura vanina vanga kupera kufa. Saka makatofamba makaudza kunzi makabata mushonga wakaipa? Kana vana vanozvifamba achibara kuti makabata mushonga wakaipa.
vakaipa pamakapiwa mushonga wekutanga niwo makataura kuti makaenda kumayadhu mapiwa makazonzi endai munisa kumakuva handiti makumba munhu iye akakupai mhiko yekuti akatoisa kumakuva pandaita weti nombwa ndikaita weti nombwa katatu zvatopera akati imbwa yakanzi chii akandita weti makumba imbwa hanzi kana imbwa yakuti muenda munisa makumba hanzi mushongo kana maisa mwaita weti nombwa munyama munawo usingaperi svoda akandita weti makumba imbwa yakakuita weti makumba katatu aiwa imi maenda kunobatsirwa nen'anga ndobva yati yakati kuti mushonga uyu ushande unofanira kuitirwa weti here nembwa kana kuti yakati kuti uone kuti mushonga uyu washanda imbwa inofanira kuitirai weti nyatsopajekesa ipapo akati mushonga ndakupayo kana matadza kuripa mukaitowato noiti nombwa amukunde imimi ndimusina kuzopedzisa kuripa ng'anga nda kuti pamombe makamusina mombe nekundobva imbwa yaziya ndobva yakuitirai katatu kese saka nhasi dambudziko riripo ko zvimwe zvamuri kuti makasirwa naamai venyu ndezvipi amai aiti kana tagara kudza magore achitemera mushonga kutemera mushonga mumiri kuti achitaura kuti mushonga wakati anotemera amai nobanga rimwe nyika yese vanga vasingataura kuti mushonga wei vasingatauri aiwa imi makura makazoziva kuti mushonga wechi vaikutemerai mese here kana kuti vaitemera imimi chete vana novaningina vangu vese aitemewa saka kuti zviri pamuri imimi ndo zvakanga zviri pavaningina venyu izvinezvi makatiza kumba kudotito makaya kumadziva chii chiri kuitika pamba chamakatiza chamakaita kuti muzoti inini rega nditize pamba ndiende kumba kuzviri ngakumba zvine mbiri ngakumba kuti ukarara saurari chii chinenge chiitika pamba unomhanya mumba kuita sei kwamuka pai aurari chimwe chikosora kuita sei nhandirari pumwe ndakagara kana kadaona matasira pana pane pachingomhanya zvino kumaprofita vanenge vachiti angoti zvapera muprofita aone aiwa waaone handingoti zvichapera kati anenge achiti zvii ende zvakabva kupi havatauri saka singatisiyanini maprofita asingatauri imimi ndimifanira kuti nditaurira mhiko yamakasunga yamuri kutaura kuvana venyu kuti ndine mhiko yandakasunga ndakafa ndisina kubatsirwa kuisunungura ndezvi ndizvo zvandikabata izvi zvandikabata kuti kurarama uri wega pasina unodza vana ndozvari ndizvandiri vana uiti zvakati ndakatiza kumba handirari ndofamba kumba mumba handirari saka ndakati rega nditsvage mwana uri andibatsira ndizvozvo maita zvakanaka kutsvaka mwana anokubatsirai ndoda kuziva kuti mhiko yamuri kuti kuvana ndine mhiko yezvinhu zvandakasunga inini handigone kuisunungura ndechii ndikandikandi kuti handigoni kusunungura uda kuti zvibviswe kuti mwana wanga chena neni muriri ndo mhiko yacho pamakapiwa mushonga nen'anga yakati mushonga wemuzoenda kunosiya kumakuva yakakupai mhiko yekuti chii amhiko acho akati kana mari pamombe aiwa icho chikwereti akupai mhiko munoziva kuti chii mhiko mhiko mukapiwa mushonga nen'anga ndichi inobva yakuti musaziita zvakati musaziita zvakati musaziita zvakati saka imi paakakupai mushonga wekutanga akakuti chii angori pamushonga hana kutaura hanakutaura saka asi imimi mhiko yenyu yamakasunga ndiyandira kuziva iyoyo ndikuzodza vana venyu kuti mhiko yatete ndeyakati ndeyakati
kunza komiko ndiokutika kamba damudzi unosunga kwenza kwama akatiti miko iyi hangu iyi usaisei usadarike mugoti pamusuwo amai nababa usadarike pagoti pamusuwo saka makaudarika ndodarika ndikuti ndakadarika kare mugoti ndadarika kare mugoti nomoto kubuda panze amai nababa ndo vaitaura izvi kana kuti imimi amai nababa kana kuti imimi kwamakaenda ndo kwamakaudzwa izvo aiwa amai nababa saka mbikuka saka mati vana nehama vari kufamba vachikubatai akunibata iyo vachiti chii dambudziko rananga anaro vari kukubatai vachiti ndimuri kuita sei ndimuri makabata zvakaipa ndimakabata zvakaipa ende imi muri kuzviziva kuti ndimakabata zvakaipa ndimuri kuziva kuti muri kupedza hama dziri kukumukira here hama idzi kana makarara havasi kumuka akamuka mwe chete mukoma uyu akamuka aigara kwanga kwaigara saka akasiwa nimina wacho kumbawo saka akawa akenza bharo kumba bhasha kumba kwangu saka ari kuuya chitichi ndaenda kumba kwangu ndoenda kumba kwangu ari kuuya kwamuri masi kuenda kune dzimwe hama inini kwamuri kwemimi sei ari kuuya kwamuri asi ari kuti amai makandiura here ati ndakuenda kumba kwangu kumba kwangu ndokwandira kuno akavigwa kupi kumba kwangu kumba kwenyu mimi haana kuvigwa anga akarorwa saka pofambiswa seiwa kuti aende kumba kwake ndii muchazaza anonokuita ndakwamuri alright saka imimi chakazoitika kwamuri kuti regai ndinobatsirwa kana kuti kwasekuru tazvo chii pfungwa iyo yakabva kupi zvinenge zvanyanya pamba kana vana nokubata vanofamba vese anenge chindibata inge chindibata ndiva makatirega ndita sendinobatsirwa alright nanga pavaitaura chitongoti nandisipana ndinogara kunogara kudama asi vana vacho vavaiudza vese vanongotaura semataurira vaita chavaroora chaivo vaingovaudza varoora kuti so vaitonga varoora vese vandoziva bozi vaitovaudza nemuromo wavo vaitaura nemuromo wavo vakataura vakatoti mushedze munhu anotonyadzogona kushanda kwete maprofita anongobvisa tunhu manga nyatsotsvaga chai anoita se anoshandira nyatsotsvaga chai anoshandira chai zvadzi yavo izvo yatosara yasunza zvakanaka ikurwara vakafambawo vakanzi ivo ndo vari kuda kupinda ininiwo ndakati ndiyo ndifambe nawo kufonwa nemaprofita kuti muchibva ikoko ndima kutopiri goro rine mangwarisa makupinda pamberi saka hatichaziva kuti toita sei hatichaziva pamwana wangu zviri kubva january swera nhasi arongorwara akura zvakaita sei ane 14 years pajanuary angoti musoro muchest achingoona zvinhu ari kupi mwana ari kumba kudhamakosi kumadi kuya naye chandomutora nokuti apa ndikaenda kumadziva nezuva vakadhusa ndokwanisa kunomutora pajanuary mwana ari kungorwara ndanzwa nekufamba kumaprofita izvozvo ndanzwa maprofita kuti anenge achingotaura kuti ataura ini ndiri kuvhunza imi hamusi muprofita ndangoti tinzwe zvekutaurwa nemaprofita anongotaura zvongosanganisa kuti kwaakachengetwa bhozi maakachengetwa funagogo kwaakachengetwawo mushaka kune zvakowo zvinotaurawo maprofita nematauro anozviita asi anondotaura ndikuona zvakadai andichiona chii anogona ngondangoona munhu akundidzipa kana maprofita anotokuudzai kuti pane vanhu vasara apa chimuti apa saka tosvika tatega tizokatirana nawo toti nawo kumba mumba mangu chaimo munotorema ndega ndotonzwa kuti hana yangu ndoda kurova kuti ti
ti yangu nemwana wangu taurova kuti ti ana yangu ungabvudzi kumira kudai ndiri mumba chaimo chaimo kana ngafambawo ndakanzi pane zvinhu zvamungapiwa zvamunogara nazvo mumbamani mbameni saka panotorema saka nai gugu pakufa kwevanhu apa imi munotoziva here kuti ari kuteera ndini hapana zvandiziva hapana zvamunoziva unoshamisa mwana anenge vafa unotosa zvokuita ndoita sei vanhu anoita kuteerana kuva asi handimanzwa kuti vanhu vari kufamba vachibata imimi vanibata imi muno right munomuka here handimukeni nameno handimukeni kwangu mushonga watikabata wenyu munongoziva mushonga wamakabata naise kudzinza rekwenyu mimi nedambudziko rine hama yenyu tombobvisa zvevanhu zviri kunzi chii pana tete venyu zvinonzi ndivava zvakutaurawo kuti tinofambawo hanzi vakazvaona kupi kana vachitaurawo vaprofita vanongoti ati kune mukadzi ari kudai kusara hwana akadai ndi ari kukonzesa kuti mese mutambudziko mudzimba dzenyu mamugara saka tinofamba tinongobatawo ivo vatiti ndivari kunga itinetsawo handiti orit pakanaka vakatanga kuvana kwakatanga kufa mwana wamama vadiki vakakonzi kensa yemuchibereko ake vayazopinda mufamily medu ndobva yatora mwana umwe vazotora futi umwe chingonzi kensa yemuchibereko ini futi ndikazorara futi pasi futi vakatozofonerwa ndokuzomuka kwandakaita amai ndarara zvokutadza kumuka pamubhedha chaipo nemudumbu nechibereko kuti ndikabaya dumbu rangu soro chita kurwadza nge mune chironda chirara ndakagara tange munhu akajungwa pachironda nemuti chaipo irara ndakagara vakatozofonerwa ndokupora kwandakaita vakafonerwa chinzi vakafonerwa chingondoda kuti munhu apore tiriziva kuti ndimi nemutibata mabasa iwayo vakafonerwa nani nehanzvadzi yangu nehanzvadzi ndiyakafonerwa makazviza munoita pavana kana iri kensa yacho yemuchibereko ingodai kensa muchibereko goni wainda kensa muchibereko goni wainda uchipera uchisara wakadai kuonda kudai uchishungurudzika siku nemasikati sisi vangu vakashaya vanga vasingarari pungwe vachifamba vachinogara pasi chete zvotanga zvawedzera pungwe vaigara mumba kwavo iva vakazonzi vachinzi chiendai kumba kwenyu vakati hapana kwanoenda ndofira pano ndopa vakazofa varipo pungwe vachifamba vachitambudzika asi vakasiya vatongonditi mama pane vasataura vakazvita vakati mama pane munhu panouya kupfeka pavari ndomaudzira vakangondita asi vanga vasati avo vakuda kushaya asi vanga vachitongorwara kozi pavakazoshayana handisipo nandabuda vakangoti maudziro vakangonditi pane munhu anouya anopfeka pavari ndomaudziro vakangonditawo chete handizii kuti zvairiri imimi pamakafonerwa muchiri kuparangarira pachirwara mwana wenyu ndobva maita sei hapana zvandikaita ndainongopota kuti kuvana vanga chapera ari kupera vana vangu makangopopota chete ndobva ararama alright
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.